Hi guys. So namusi ndotovhenta panoniuriwo matsina all along nanokamba ngo ndanga bolt dzavhenda. So ndopfa vatwa kwambori bolt dzavhenda dzeigidzikucharedi. Ine namani kuiona ka system asioni. Kudibuzora twa kusubia mbele. So namusi ndo bolt ati kama chironi. Nam obora wini ti bolt nadi kovandi avatsingati. Bolt kinga 54 rand. So namusi ndikodibuzoro nana musindo bolt yari 54 ndotsoro wai yanga ichiri 54 mara yawe achiri iri 70 rand ati ava kubvunzira mi no ava vatu vatoengedza vatonibvunzira vakuengedza ndara ndingastand ndingastand zvino ndanajiwa wanjiyawo njiya zvabvudzi ratuwara ya moloni ndava ndikumubvunzira mina bene ndi moloni atina adresi yanga yonzwikisa hayani ainzwikisi ne hayani adresi yanga adresi ya ilaguru ya iland ainzwikisi hayani arino is fine ungadiri tsvinga blondisi kana tsvinga kliniki idokona usvikisa iwe unayo la driver wamumbera uri mini kausvikise hayani ngachirediye wadanga iwe machiwo nemangori wompa 54 rand so zvemuzori ungadiri mumpe 60 rand ausvikise hayani so is fine anenda for mina hazvi right then ndajati namafunza bolt dzaula mtu kana bolt ai ndasvika ndiyarenga zvanga ndandorenga kurusa riyo darisa napo migayo like you know ndotodarisira susa wari atiksi ndakasizwari so ndiyabuya zvino ndikubolt ati ndiyananga adresi ndaratsvinga blondisi chisanyama hai tsvinga blondisi yaita kizvila yari 36 rand handara okay it's fine achidola mtu ndichimudzasanga 24 rand yari 60 itova enough ranzvikise gai hayani and beside tituzira kurevona bhadha yamin road and natsvinga nichitojena ngatsvinga ndirivari kokona avusikure kuri kure ha ula mutu wasvika achisvika uri vakwega ndiri tsvinga blondisi mandadhiya manadzori anjitsa ya arama iri blondisi block G ene vhele nenda singozvibona mara yone kanhi yekuri ikubva tabani moloku yatsvinga then ainge ntsani chitojena kayo adresi zvabudi yakonova ikusomedzera mini block G ichisa nyama ei ndiyabona zvo rai mani avitu eyo interview aingoita zvone ndizvone and yo 36 rand mara driver ova kujiyori mini rachinchara rutsvinga blondisi idhamba chirede ya more than yeila ndikosikudara akumbura poma 100 rand so like idhamba chirede ya movie zizo richichenjera tutsvinga blondisi radzama richichenjera 47 rand aritowana problem mara ndikombura vanyisvisa ya ndidobhadhasisa yava 60 rand ari aive 70 ndari ai okay mara yadharisa mara its fine yoruka ngora ndikuzoona zvori mini as fault yadrive uri ne ndikunyogo ya more than distance ya more than tsvinga blondisi ndune iri vhiri kwatsvinga blondisi uri 47 randa zvombori nena indira kusvika sana blondisi 47 randa uranjenisa yani nene ndikotomera favor avo zvino ti its fine renderani guys hola driver ogungungurira ndira yote akumbudza he ndori tsvinga this that ndatozori ya he ndidosvika ndozvipota kuti kwene uri tsvinga wani hazvichina 7 minutes ndisongosvika tsvinga vamoloni rotanyara svika so but then ritsindirani ti ukontarishedzori vana vaunivheni vonodhaka uyo nemwe after brot kuna mwe building ya grey and red izira vana vaunivheni naumwe yanga side ya river na side ya seza zvawo ara vana vaunivheni richivadzisa pari vadzisanga 60 rand rivachaja 60 rand ndiri why nicho rivachaja ni vachaja hani ngori vachaja wanga epe ari no you don't understand inanipesesi ndikondibona zvo ringoto musva pakabolt kaepe ya bolt ndikondibona ni musva arotozvidicha nawo ndara no I know ndingambona naengedza more than yere kaepe ndari ndinganiripota apo murola bunda ratuwa richitosvika une ndadziraoni aitonzi sari ya nani ndikodoniripota this will be your last time nichinamera goloi yanga ndaroruka nane ndigoniripota uri nonzisatsvinga blondisi nendori ndikoya blondisi nendori ndikoya blondisi block efe inena ndoreviewa tinena onreviewa obviously ombori nane ndichirequesta bolt dzimwe driver dzasikombona zvorira problematic so nane ndomureview uri naine ha ungizosiwani ndikuamba zvone ndisaranded nditsvinga blondisi uri nendo ndikoya blondisi block efe so nane ndomuripedza but then guys this is so wrong this is so wrong if but vana problem take it upon bolt uri bolt ingasichaje chiredi ngapa ngapa iwe ndingoda inini nakutoda yoni noti uri neuzive kuti adanga uri bolt yori 50 randa iwe ngoda 150 no bolt kaimbudza 150 then ndidokunoita 150 mozvibona ha tando itova bolt yachivenda ngo I don't think uri makwani zveiteya ha I don't think uri makwani vaita so ha ndoshona mukombo iyo
hai next time ndichirequesta ngo zidombwira badi idondorera badi ndichinza ndoitwa ndisichava na 5 star sure mari ndoshona yo ayeye sure bolt yavenda